Changamira pambi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu aizi chikura uya chikura chukira aizi chukira yanemboza koshi tukarimare kari ndinotobara zakati. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu aizi yanemboza koshi ndari autaura izvozvo ndiwa kina Coleman taura kuna Peter Matibini. Peter Matibini. Sorry, Alberunga do. Ngawi. Ngawi. Então, que já sei nos erros de Urikudanana. Nós vamos para minha parceria. Golpe para França. Esse golpe para França. Golpe esse para França. Nyati taura vanhu vese vapafamba vadzingepo vanopinda nemachaya uko vadzinge wesepa vanovhiringidza matatu Gorgatera ngati mwezi wa March ndakaona message mfoni wemukadzi wangu yange yasendwa na Peter achinzi ukapinda mumba wotora mari iri pasipetivi. Ndikabvunza mukadzi wangu kuti ndiro unodirectwa mumba maPeter kundotora mari iri pasipetivi sami. Ndikafonera Peter akandiudza kuti mukadzi wako ishamwari yangu. Ndikati Peter siyana nemukadzi wangu ndemuna March gorapera. Toya muna July takanga taita problem kumaperi. Tikadaidza mai avo vakagara panonzi Chiringura nemurume wavo kuti vaimuti ananisewo. Mukadzi wangu akachema achiti Peter Matibini kuriwa uyu murume akaita baba iwo kwaita community service kukoti. Ndakambosungiswa nemukadzi wangu chinzi ndamurova. Uye akachema akati dai pasina Peter Matibini akaita baba iwe usipo aindipa zvese zvandaida sababa. Audio racho riripo patairekodha tichiyananiswa baba. Murume uyu ndiye aiita baba mumba mangu ini ndiri kukoti ndichiita community service. Tobva ipapo mwedzi wapfuura mwedzi wambudzi kuburikidza nekunetsana nemukadzi wangu indakazombosuduruka pamba ndakugara usamunhu ndakarova umwe mukadzi yakasara pamba akati ndimbogara pamwana. Andakadzoka kumba ndakasvika kumba kusina kamwe kafiriji kekuzoka diki kakadai. Pandabvunza mukadzi wangu kuti nai mukadzi wangu kofiriji makaiseipi. Mukadzi wangu pekutanga akamboti unozvida zvei zvemadzimai. Taita yomudziyo uri kumba firiji makaiseipi mai mwana. Wanditi firiji takaisa kwamai Chitseko. Kwamai Chitseko ndowamwe maiwo wamutamba wese. Tikati chingawafunirai mungu wabvunze kuti firiji iriko here. Wakangoti iriko inanda problem nazvo. Kumba kwedu isusu tinogara kuHeroes kumakamba extension Heroes apasati pane magetsi. Saka mukadzi wangu akati ndinosiendesa nyama kwamai Chitseko. Saka wakanditi firiji yavo yakazara. Ndita iwe unzi yako
kana uine zvaunga kuisa mufiriji unenge uchingoisa imo. Paya patamboedza kufona nhamba dzainzi ndedzamaitseko dziya adzaramba kuita. Inini pandabuda hangu ndaitobudawo ndichienda kwanyamadzao ndazoti fambe pandaidzawo nhamba dzamaitseko dziya. Maitseko pandataura nawo ndichiti maitseko ndasvika kumba kwangu kuchinzi akona firiji iri kumba kwenyu inouya ichishandisika. Ikanzi namaitseko firiji haiko kunoku, asi chandinoziva ndechekuti firiji yakatorwa nemukadzi wenyu akaendesa pamba paPeter. Pamba paPeter iye Peter Matibhini nepamaitseko imba dzakatarisa mawa dzakangoganhurwa nerodi, ndo kwakaendeswa firiji yenyu ikoko. Ndangoti makaona vachitotakura here zvikangozi mainiko wakataura kuti ndokwandaendesa firiji. Zvakanaka. Ndati fambe mukadzi wangu yakandisendera meseji paWhatsApp akati sorry murume wangu egera ndikutaurire chokwadi kune firiji ina Peter Matibhini uyu. Ndikamubvunza kuti iwe wakaendesa firiji paPeter Matibhini zvizvodi, zvikanzi ndinoisira nyama yangu ikoko kana paini chandoda kuisa firiji ndinenge ndichiisa imwe. Ndobva ndabvunzazve kuti Peter Matibhini ibhachura rekuti harisweri pamba, saka imi munozobika nguwai matora nyama yenyu munoitora nguwai yekuti uyu anoswera asipo pamba? Zvikanzi panogara makii ndinopaziva. Peter anokudza mukadzi wangu panogara makii emumba make. Mukadzi wangu anopinda mumba make paanenge adira papamwana firiji iri paMatibhini. Ndati ndikudze chokwadi. Akanaka. Mandafonerawo Peter shamwari, ndasvika kumba kwangu kusina firiji. Mukadzi wangu ari kuti firiji iri kumba kwako. Peter akati inini firiji haipo kumba kwangu, asi mukadzi wako aisagesta kuti iuye kuno. Ndo matauriro aita Peter. Ndikati naye Peter, iwo mukadzi wangu anosagesta kuti firiji uye kumba kwako. Dambudziko raanga aita ramamozodiscasa kuti asageste kuti firiji uye kumba kwako nderei? Peter akandipindura kuti mukadzi wako ishamwari yangu, pedzerana nemunhu wako. Foni yandakamufonera ndakarekoda. Right, ndapedza ndakafonera mukadzi wangu akati firiji iri kuna Peter, asi Peter anokutya nekuti wakambomutuka. Panorehwa kunzi ndakambomutuka ndipandakamuti Peter siyana nemukadzi wangu wokuti ishamwari yangu rapera. Asi zviri kutoenderera mberi zvekuti izvozvi mudziyo wangu uri kumba kwake. Chakanyanya kutozondirwadza ndiri kuti firiji ndakatobvawo nayo kuTanzania ndichiunza mumba mangu. Pandabva ndichienda kunorodya kumba kwangu kwatadza kugarika nemukadzi wangu, ndakatomuti mukadzi wangu ndiregerawo nditorewo kafiriji ake kadika akauti ndikasvikawo ndomwawo mvura nditona. Mukadzi wangu akanditi hapana mudziyo unobva pano. Ndikati aiwa zvakanaka, mudziyo ngaigare pamba. Asi chazondishamisa nhasi ndechekuti Peter uyu ari kurerukirwa nekutora mudziyo wangu, kuti inini wacho ndakatorambidzwa nemukadzi wangu. Mukadzi wangu otora mudziyo wangu opa Peter shamwari yake. Peter akati aya mukadzi wako ishamwari yangu. Peter muna Julai akachengeta mhuri yangu achiti ndiye baba. Mukadzi wangu akataura audio iripo, avo maikiri mvura wari papo vanopupura wangu atorimo musi wacho ende mavoisi avo akataura kuti mukadzi wangu achichema achiti Peter ndiye akaplaya role father, ndiye akaita baba, iwo kwangu akasumba aindipa simba aindipa. Saka mubvunzo wangu dare ndewekuti mutsawei twimborumi kupisa mwana wangu ane madziva. Mune vana vangani? Mune vana 3. Ndichauya kune mudzimai. Vazhinji vadzimai vanotaura chokwadi. Kana uchikuda imba yako unotaura chokwadi, asi kana usingachadi imba yako unotaura nhema. Ndo zvatinoziva vadzimai kazhinji pane nyaya idzi. Tisati tauya kwauri toda kuti timbonzwe kuna Peter kuti zviri kutaurwa izvo unoti chii, nekuti hanzi ndiwe baba
wakanga uri pamusha uri paakanga ari community service waiprovida zvese kubva uchikafu zvese hapana zvaisiya. pamusori changa pavari kuti ndaiprovida zvese zvese zvinhu kuti chikafu zvinana muriwo nechii ndaiprovida zvikwadi pandokwanisa napo zichibatsira shamwari yangu. Asi marose ekuva baba ekubaba chaiwo handina kumbobvira ndabata munhu paupenyu wangu kusvika pari zvino ndomuziva ari andichiukira iri shamwari yangu. Iwe uchiprovida chikafu zvese sekutaura kwavarona kuti waiprovida zvese kune mukadzi asiri wako, chinangwa chako chachiri chei? Kwakuri kwekubatsira aitotiwo kumba kwangu kwakandiomera handinooshuka. Unoukama here na kome wakaenda namukoma nakome handina ukama nawo. Saka kana usina ukama nakome chinokupa kuti undomubatsire chii? Ndaiti tiri kubatsira munhu wandakakura naye mushamwari yangu. yatibvisira magirasi yataura asina ikodzero yake yekupfeka magirasi. ushamwari uri papi naye? Munhu wandakakura naye kubva achiri vana vadiki taitogara pamwe chete. Ivy, toda kuti kutaura chokwadi chako. Peter ari kutaura iye kuti iwewe anokubatsira nezvese kana murume wako asipo, zvese zveubaba anokubatsira nazvo. Ukama hwenyu huri papi? Akandibatsira kwete kuti anondibatsira. Akandibatsira mushure mekunge baba wavharira grocery rese ratinotengesa munhu, watisiya tisina kana chikafu kana upfu mumba. Wakaenda wachita makommunity service avo nenyaya dzatatanetsana hedu munhu. To Peter ishamwari yangu kubva tichikura, taigara tese kuvhengeri. Anova futi ndiye wawaituma kundidaidza kumba achindinyenga aituma mukomana. Ende takakura tese tichitamba tese. He is my brother. Kana chimuona iyanzvadzi. Kamandare nyaya iri papa chokwadi sokutaura kwaita murume achitaura kuti naye mukadzi ndo zvaakataura. Mukadzi akataura chokwadi kune murume wake kuti uyu ndiye baba mumusha muno. Chinonzi baba baba mugumbezi. Kuna baba vanongonzi baba vanongopfuura hwavo ende vari achiprovida sezvavari kuti ari kuprovida zvese nemugumbezi. Saka uyu murume zvepa akazobvunza uye oona meseji iyo yangotaura chokwadi kuti anoenda achindopinda imomo. Ndiye anotogara nemakii. Mukadzi wemunhu anogara nemakii. Zvinorevei achipinda mumba memunhu pachura ndiye anosiya awaridza mumba asiya musina kuti airwa mushe. Ndiye anoenda achindokoropa. Ufrendi hwekubva wekuberekwa kana kuti wokukura hausviki ipapa wamukadzi wemunhu. Saka mukadzi wemunhu chachihure tobva tatopinda ipapa. Iyo pari kumutaurwa vari pamubvunzo 1 nekuti makii epamba paPeter unawo. Mameseji aripo. Firiji rako unotora unoendesa mumba kwake. Midziyo unoendesa mumba kwake.
undotsvaira mubedroom make unondoita kumba kwake handiendi, ndinotuma wangu ini ndinoenda kubasa, nditoswera ndiri kubasa, ndosvika kumba kuma5 wana ndonotora muriwo wachibika. Akatombobvunza mwana auya kumba akati mama wanotora muriwo here? Mwana akapindura kuti hai awa mama havaendi, onotuma iso chinotora. Ndine mwana wachitangwa ndogarira naye kumba musikana ko akarepwa anenge asiko unenge ari kubasa. zvichireva kuti makizi kana mwana achiziva pane makizi iwe unotoziva pane chii pane makizi. Kuna menyu nokefisandogarepo washaya madzimai here ekuti ane dzimba yokuti unowadzana naye kana wakuwadzana iwewo nemunhu nekuti makizi ekumba kwake unenge uinawo. Chikafu kumba kwako anouya achikupa. Zvese izvozvo washaya here madzimai, washaya here hama dzake, nekuti kana warohwa you are divorced from hama dzake uyo. Hama dzako iweyo washamwari wakangoinawo waakundotaka upenyu hutsva. That's why muchinzi machi manyama imwe chete. Ushamwari hwenyu imimi hurutoradza iwe kuti hubvuma, hurutoradza kuti ushamwari hwenyu imimi wakatodzika pasi. He is my brother. Haisi hanzvadzi yako iyo, nekuti uyu anonzi Pitani, iwe unonzi ani? Saka ibrother yako pasi chichitika sempoti ndorara naye mambo wangu. ndiri kutsigirira zvabva kutaurwa naishe, vabva kutaura mai manje ishe tsanza guru. Ngatizivei zviri kutaurwa namambo, vari kudzokorora ipapo pakare kuti izvo muchiri musikana kunyange uye asati aroora izvezvi zvaasati aroora ndo zvatanzwa. Isha adare mudare munomu vari kutsanangura kuti zvasiyana. Imimi kana masvika panguva yekuti maroorwa mamukadzi wemuridzi zvatosiyana nekare. Ndo nyaya yekutsanangurwazve namambo wedu vari kutsanangura yekuti mupanzwisisi vaita ini ndiri kuita wechitatu. Ndiri kuti kwete zvasiyana. Imimi kana matoroorwa kunzi maamukadzi wemuridzi, izviya zvekare zviya zvekutamba kumajecha uko nekuumbirana mazamuko muri vana zvatopera izvo. Maakutoverenga kuti maamukadzi wababa. Ndo nyaya iri panapa. Ndo pamurikudira kuti imimi mutsanangure nechokwadi sekutaurwa kwazvaitwa namambo kuti budai pachena kana muchida imba. Imimi ndimi munozvisunungura imimi wacho. Ini chakamira nina mubvunzo mumwe chete. Bozi uyu wakina uyu autaura kuti gore rapera muna Machi akawana mamessages mufoni ichibva kuna Peter. Ukataura nezvekutora zvinhu maPeter. Uyu wakina uyu haana kukutsiura here kuti izvi handizvida, hamuna kunetsana here nemameseji iwayo? Tomboti alright, makazoona kuti murume wenyu haazvidi zvekuti mufambidzane naPeter. Mapinda futi kechipiri, makandopinda futi kechitatu, muchinyatsoziva kuti inini murume wangu zvandiri kuita zvaazvidi. Imimi muri kukoshesha hwanga dzenyu here naPeter kupfuura zvinoda murume wenyu. Uri murume wenyu haasi kufara nazvo kusvika nhasi vatoungana kumatare nenyaya yekuti ihanzva dzenyu isiri yeropa renyu nekuti makakura muchiya vese sadza chete izvozvo. Nyaya yemeseji yataura nemari yeperspective is totally lie. And hakuna meseji yakamubata akaindisora. Mwari wanondipokorera. Hauna here meseji? Hainayo moyo ngaiguditse. Sorry mama. Andakabata meseji iyoyo ndikamutsura, ndikatovatsura varuva iyo meseji iyoyo handina. Asi pandakamufonera nezuro uno akatoti Peter anokutya, ndosaka aramba kutaura kuti Philip ndina audio racho nditori naro paaitotaura achiti Peter anokutya nekuti wakambomutuka. Chandaimutukira ndechekuti Peter siyana nemukadzi wangu.
iripo here audio iyo yane zuro yekuti wakambomtuka Peter iripo here nditurayiudzwa iyi iwe iripo here zvinotiratidza kakuti kana uchitaura kuti zviro zvawakaita iwewo hauzvizivi chaunozoziva sei kuti kama hwako naPeter wakarurama unozozviziva sei iwe usingazivi zviro zvane zuro kuti utaure kuti hongu ndakazvitaura wotaura kuti itai audio iyoyo kuti ndizive zviro zvawakaita nezuro unongoti iripo chokwadi ndakazvitaura panotizva umwe kwaudi zaura zvese zvokutaura nekezvimini saka ungagozorangarira sei kuti unodanana naPeter kana kuti haudanani naPeter iwe usingarangariri zvane zuro it means kuti zvaunoita zvese haurangariri kaivo zvaPeter unozozvirangarira sei iwe uchikangana zviro zvawakaita nezuro chinhu chandanga kubvunza tete ava kuti vapindure zviripo zvekuwestira dare nguva pataurwa nemurume wenyu kubva last year kusvika parizvi mambo ane simba rekutora nhamba dzenyu muri vaviri vachinakisa kueconomy vakaona paine nyaya dzerudo pakati penyu muri vaviri munozokwanisa here kuripira mambo nedaisi kana zvichiita ngazviita Peter wakarora kaisati wane makore mangani 30 chinochikonzero chekuti usarore chii pana kuchikonzero nekuti service uri kuiwana urugororeiwo service iri aizvune makore mangani mambo muri kutenderedzwa namai ako vari kutenderedza ani madhara pai munhu uyu mukadzi wake chete temai simatembera munoita mambo kutenderedzwa naona wanodanana vachirashana makurukotanisimunu kumbobvunzawo muzvare wangu kuti nyaya yekutongwa nemurume nemukadzi neshamwari yake ichikomana makadanana neufu muchiwirirana muchi kuchikoro nhasi wakada imba yako mune ufu ndochoti makachata pakaita vana vatatu mamunhu mumwe chete manyama imwe chete kuti ucharamba uchifambidzana neufu dai ari mwana wanzvadzi yako achitaura sematongerwa kuti anoshangamira makono munomu uripo iyoyo kuti achiburirana nemwanakomana wekenga achitamba naye kuchikoro uyo akamboenda kusaiti asungwa akagodzoka iri kufambidzana nemunhu uyo dai ari mwana wehanzvadzi yako ari kutongwa kudaro uripo iyoyo satete unopaona sei imbozvibvunza unopaona sei uchiri ushamwariro kana munhu waroorwa kana wangu mai wenyu kumba vengu watokuti wachikuita shamwari yekungu muchato kwandinoti aiwa zvapera ndauti amukadzi wemunhu iyewo mukomana sokuti amukadzi wemunhu ungatambire chinhu chemunhu chakanopwanyikana chakanobirwa chiri kuoko mbavha ndiki ndiwo wakakutuma wanhu kuti chibiwe hazvidi kudaro changamire nyaya yega iri pachena mhosva munhu haaomberi kuti ndine mhosva kana mhosva yabuda pachena pachena ndiri chikwere usari pachena changamire nchoisinatanga yekuti akashayawo here kubva vakadzi vechidikisa iye kune magetso mumagamba kwestation okuti aisawo kafiriji kake kuti aisawo nyama yake imomo akashaya hashaya chaikushandisa kuti shamwari yangu yakuchikoro yaitairirana kare kuchikoro ndokunotondoisa ikoko isina mukadzi zvingaitwe izvi patouya pana mai voba next door vari munomu vane mhuri yavo
awakatadza here kundoisa kuna mai avo watoya muno next door kuti undoise munogara ndi padhuze nemadhuze. Saka imimi murume wenyu angafara here muchiramba muine shamwari komana? Asina kudanana, asina kuona message kana kuti atikazozoti kuwirirana handifungi kuti angasvika pastage yekuti munodanana musinganani. Ko akazoona message? Akazoona message yekuti tinodanana obati hati kumatare kuno kuti vanhu vanoita sei vanodanana asi nechemumwe matongomo wangu atiziva hati kuti kuwiriranawo zvakambonaka kuudza dai kuti akuwirirana asi zvirinani vasatamba vese zvavo. Right, saka imimi pakati pa Ivy na Peter munoti relationship yavo yanga yakaita sei ndima neighbors? Relationship ya Peter na Ivy inini tichizivana na Ivy chokera aivirana nasisi va Peter vari kuUK. Pamba panogara Peter hapasi pamba paPeter, pamba pasisi wacho. Ivy achida kutendesa firiji akatoya kumba akati akamira nenyaya yemuriwo mainove nekuti uyu toshandidzana asi ndafunga kuti ndiendese firiji kupi kwana Peter. Inokuziva kuti Peter na Ivy nembaba nipo vacho ndozviziva kuti Peter na Ivy maclose vauti wadiki ndikati hazviiteka kuti uendese kwana Peter sisi waPeter atiti unotamba na Ivy ari kuUK. Iwo chiudza Ivy kuti wakuendesa firiji kupi kwaPeter uyu kuti awane simba rekupa Ivy makey inyaya yekuti anenge apiwa go-ahead nasisi. Baba nipo izvo vanozviziva. Iwe Peter wakambotukwa here navakini kutomusha vakambotukwa akatuka kwete kutukako kana kwava kuti zveya zvekuti kunotomusha taura kuti akakutaura kuti pakumutya pandakavaudza kuti firiji haisi kumba kwangu inyaya yekuti pane pandandiri mushikashika ndichibva kutaura mazuva arovira chipata mota dzinopfuura iri yekumba kwavo padzinotendera maraini kwavo pamba ine mota yanga iri kunenge yakamira extray inenge grey kana kuti silver wanga vari pamota wakabata bangu vachibaya matai. That was before watifonera saka ine angofunga kuti kana iye ari kujunga matai emota ko ndikazomuudza kuti firiji yake iri kuno kano yakandiitei. Iwe hauna kuzviitya here kuti iwewe semunhu akambokutsiura kuti siyana nemukadzi wangu hauna here kumbozvifunga kuti right akazouya firiji ndinayo anokwanisa zvekuti anokwanisa kundikwadza ndauzvitya ipapo bcause ndaiziva kuti vanga vasiri kuwirirana vanga vasiri kutogara vese saka ndaiziva kuti kumba kwavo baba namai vanenge vakasiyana. Firiji kwangu rubatsira mhuri kuti wakwanisisa mhuri yavo mufiriji. Chikomba ichi chazvikupiwa na pamusoro emamuda mukubvunza ini murume wenyu ati iye ndakakubvunzai kuti firiji iri upi makaregerei kutaura first time kuti firiji iri kwaPeter ngei makambomunyepera kuti iri kumba kwamwe mai ndozvandakamuudza firiji iri kwaPeter. Saka murume wenyu ari kutaura zvomunyepa nezvaataura ndozvandida kutitsanangudza kuti chikomba chandiri kupiwa nhasi chachisi chekutanga murume ava vakagara apa ndakamupiwa kuti ndinodanana naye mukadzi akagara apa ndiwo wandinoshandira mudhiraivha makombe ake akandisendera meseji akati uri kudanana nawo achiri mvura ndakuti uregedze basa kwauri kushanda akafonera namai ahunzi iwewe une chokwadi inini murume ava ndimuti kuti handrats iwo uri kuti ndiri kudanana mainiko wari kudanana nemurume wako urikuona zvokuti hazvine senzi haasi wekutanga kuna anonzi Simba ane kombi yake futi wandozi ndiri kudanana naye wakawandisa zvikomba inyaya yekuti baba avo wari married wakati wakarora mukadzi wechipiri kumba hawauyi kuzorara neni bonde shairo ndanzwa nenzara ndakatombokomburena paine avo ndakuchitaura chokwadi ndakambokomburena paine avo auya kubvunga uri kundiurayirei nenzara usingauchinipa bonde ndiri kunyepere pamani kubva zvawakarora wakamboya unorara neneni
anenge akadini mara Ha? anenge akadini mara Mwedzi ya 3 yakwana. iyo kwamurume zviri zvebonde ikodzero yako kuti upiwe bonde nemurume, asi pazvaashatira ngepekutoti iwewe hauchafambi zvakanaka. Wana napita wana nani sowamwaurutaura, saka uyo akuzvityira ngokutoti iwewe hausi kubuda pachena, hausi kuva chokwadi nemereji yako hausi kuichengetedza. takuti dare riri kuona kuti hapana umbo hunotaura kuti Peter anodanana na IV. Hapana umbo huri substantiated hunobatika, umbo hwekuti pane kudanana kuripo. Chiri kunyangadzika chete ukama hwawanga uri kuita kupfuuridza ukama hwavo, asi pai kuti tiprove kuti ukama hwanga huchisvika pakundorara wese, hapanai umbo hunosvika ipapo. Naizvozvo dare rinodhismisa nyaya iyi kusvika Coleman andotsvaga umbo hunobatika hwekuti avawanikidze wari wese, kana kuti matext message anenge ari kutaura kuti wari kurara wese. Saka tingati pari zvinezvi hapana umbo hunobatika. Taedza kuti titsvage tione kuti umbo hungabatike kuti wari kurara wese semurume nemukadzi, hapana umbo hunobatika kufungira nekufungirana. Saka but hazvirevi kuti wabuda munyaya iwe Coleman undotsvaga umbowo hunobatika kuti uone kuti mukadzi wako ari kurara nevanhu here kana kuti chii. Touya panyaya yebarika, barika rinotoda kuti udi utochame kuti ikazwa kuti une barika woona kuti wayananisa kwese, ende hapana nyaya yabuda apa yekuti uyu akuti haadi barika kana kuti anoda barika kana kuti chii. Hazvina pabuda pano uye hatiitonga, asi pabarika usakashinga ndo panouya kufungidzirana uye ndo panobuda zviro zvakawanda. Saka dare rinodhismisa nekuti hapana umbo hunobatika hwabuda. Okay, mosimuka imweni akapiwa chadini bata